Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kuchanga kako kuya pa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaba subscribe. Don't forget to comment and share this video. Yeah, but the problem is Ambuya. Imi maifa notora chokwadi from beginning. Imi makaura ere mwana. Ko akakanja mwana mvura ndiani? Taure mdara chichakaitika kumwana. Chokwadi chakatongona akamdara pasi tombochika. Chichakaitika mimi. Mwana karwanesu. Akarwanesu nizishiri. Indanzi. Yes. Nenda kubi kusenda. Ndo wananenda maso. Zvadaro. Mama enda maso Vandifonera. Vati mwana tasei arwanesu nasindata kumazi baba. Chizosvika umane rini. Azvishuwa mwana tasei. Asati. Anga chiri kutaura. Mwana anga chitotaura. Alright. Mangwana kuseni. Ndikatanda kuda tasei. Alright. Imi pamakaona kuti mwana makadi kuendesa mwana kumapurisa. Ayo. Kumapuku kuklinika na kuchipatara maana utarowa nezvidhoma. Mwana akarora chidhoma ndo vaenda naye. Vaenda naye kwa kaendo handiti. Zvikanzi aiwa mwana uchi zvishiri zvatase kamurova akatuka wamwe Ambuya. Ambuya chino akatuka unosikana. Isati vazivi. Totona wasiwani. Awa mwazivi. Alright. Ndopa maita sei. Right, zvadaro. Yanga i Sunday handiti. Sunday ndo pakaitika kuti mwana ndo pakakufemera mlenga. Kusini kwacho kuti norga nopeta sei ndinoenda kumasoro. Ndo patakasvika chi mwana pasi. Mazona. Saka isusu zvatikazoita manje. Noda kwefiye kutya. Zvinoitika. Amai vacho. Amai vacho manje. Tikafonera. Mwana arwa nezvinhu agona kudavidza kana kuti after 2 days. Pafoni. Asingarespondi. Asingarespondi zvakazara. Akasvika pakuti mwana ndoda kutumira kuheri kuti ndisange vangwana akati ora nditsvaka mari haana kungaita ekeni right achibva zvaita sei mwana basi ingaisandi mwana akasheka uri muswe sandi ingaisandi ndatienda chi masoro ndopatikasadzika mwana ati sei ashaya saka isu hedu alright mwana ashayika baba tomboti version yenyiri true ndeyechokwadi makabva maita sei isusu takabva tatoona kuti nyaya yashata. Alright, mlembo. Mimi Ambuya pamakaona kuti mwana abva kumasho ashayika chicha makaitawo samai. Chandakaita samai. Yeah. Handinazvo ndaikwanisa kuita nonda ndisina mari. Okay, makadi kufonera amai vemwana kuti kana vabereki vana kuti mwana wenyu ashayika. Amai vemwana pandaimufonera. Aignore foni yangu. Alright. Chero ndikada kutaura naye pa WhatsApp aignore. But kumuudza kuti mwana wako ashayika hamuna kuda kumupa message. Ndakatomuudza. Alright, imi mpera ndobva maita sei chichaseta kuti mwana awanikwe chitona achikandwa mvura. Pa mwana wangu. Handiri kuudza kutaura maya. Yeah. Kazvo. Kuti chi taimufona achitaisa sei? Asingarespondi. Achibva zvaita sei? Kushayika kwaita mwana handiti. Tikazoona kuti zvaipa zvonetsa. Isusu zvatiitika dambudziko tisina mari. Tita sei? Zvamanzi kata sei kati rashe mwana ndozvikaziva. So alright, makamutora dziri nguvai. Kumanheru. Okay, makamira kuti kuedze. Makamutora ari manheru, mva mandomukanda mvura. Taura yenyambuya. Pamukamukanda mvura makabva maita sei? Makangotora chituna pamakanda mvura. Mimi makafila sei time yamakasiya chituna chiri mvura. Pachenyu samai. Ndakarwadziwa nekuti mwana akafana nemwana. Saka maida kuti vazoziva sei manje kuti ndozvaitika. Pakuda kuitira kumuexplainera. Yes. Munina wangu anga asina kana kuda kuziva zvandikuda kutaura nezvazvo.